Ndinonzi Dr. Celestine Odege. Ndiri mutungamiriri we-Infection Control Association of Zimbabwe. Nerimwe zita ndinoti tiri president we-Infection Control Association of Zimbabwe. Iri iboka revashandi vanoshanda vachidzivirira kupararira kwezvirwere zvinotapurira zvichibva kuno umwe munhu zvichienda kuno umwe munhu, zvikuru sei muzvipatara. Kana vanhu vachienda kuchipatara, vangava vanorwara, vangava vauya kuzoshanya muchipatara semunzvimbo munenge mune vanhu vane zvirwere zvakasiyana siyana, zvimwe zvacho zviri zvinotapuriranwa kubva kuno umwe zvichienda kuno umwe munhu. Pane njodzi yokuti muchipatara imomo munhu auya angava nechirwere kana cheshuga anogona kuzoona utachiona, hungava hweTB ari muchipatara. Anogona kuzoona utachiona hunokonzera kana manyoka ari muchipatara imomo. Basa redu isu seboka rinoshanda nekukurudzira kuti utachiona husapararira muzvipatara kubva kuno umwe munhu uchienda kuno umwe munhu, ingava murwere, ingava hama, vangava vashandi vacho vanoshanda muzvipatara, machiremba, vana veutano, vangava manesi, vangava vanoshanda mumalaboratory edu. Isusu tinenge tichida kuvadzidzisa nzira dzokudzivirira nadzo kufamba kutapuriranwa kweutachiona. Zvakare vanhu vari mudzinharaunda dzedu tinenge tichida kuti vazive kuti vanodzivirira sei. Muenzaniso ndingakupai ndewekugeza kwemaoko tichishandisa mvura, tichishandisa aya atinoti maalcohol based hand rub, zvataiita panguva yeCovid-19, zvatatichiita panguva yeCholera, zvatinotarisira kuti vanhu vachange vachiita panguva iyi yatakuti iko zvino senyika takawana vanhu vashomanana vakanzi vane mpox. Tinenge tichida kuti vanhu varambe vachigeza maoko, zvakare varambe vachishandisa maalcohol based hand rubs. Pane zvakawanda zvatinozokurudzira even veutano vanenge vachishanda muzvipatara, vanenge vachibatsira vanhu vanenge vachirwara kuti vanenge vachizopfeka zvinhu zvakaita semagloves, angava mamask, iri nzira yokuti vange vachidzivirira kuti utano husatapurirwa kubva kumushandi weutano kuenda kuvarwere, kana kubva kumurwere kuenda kuno umwe murwere, kana kubva kuvarwere kune vashanyirwa nevari kushanyira murwere. Ivo vari kushanyira murwere vamwe vanogona kuuya nezvirwere futi vosiya zvirwere kune vanenge vari muchipatara. Saka isusu basa redu nderekudzidzisa vashandi veutano kubva kumadhokodhera kusvika ive pane vanotsvaira muchipatara kuti ivo vazvidzivirire. Kudzidzisa kwedu kumwe kuzhinji kuri pachena, kunge tine sapoti yetinenge tawana, nokuti ruzhinji rwacho tinoshanda futi nebazi reutano rehurumende yedu kuti tikwanise kudzidzisa vashandi ava. Tino mapoka mamwe anombotipa mari dzokuti tikwanise kudzidzisa. Kana tapiwa mari dzokudzidzisa tinodzidzisa pachena. Asi vashandi veutano pane mamwe makosi avanoita atinovadzidzisa avanobhadhara mari shomanana isina kunyanyowanda. Dzimwe nguva vanogona kuaplaya kuti vawane mari inobatsira kuti vakwanise kudzidziswa, atingati mabhezari aya. Vanokwanisa kuita mabhezari patinenge zvikuru sei makosi ayo anoitwa neyatinoti Infection Control Africa Network, rinova iro boka remuAfrica rinoshanda nezvekudzivirirwa kwekutapuriranwa kwezvirwere kubva kumunhu kunomwe munhu kuenda kuno umwe munhu. SeICAS basa redu nderekudzidzisa vanoshanda muzvipatara. Tinodzidzisa zvezvo mamanager, tinoita yatinoti budget advocacy, kuti vanotungamirira zvipatara vaise mari parutivi inotenga zvamamuchitaura zvokuti magloves, angava mamask, ndokurudziro yedu isu. Zvakare izvo zvokurasa kwemarara kungava kudzimba,
kungava kuzvipatara. Ndo imwe kudzidzisa kwatinoita vashandi vemuzvipatara neivo vakuru vanotungamirira zvipatara zvedu, kuti pavanorasa marara ange achiraswa nenzira isingazokonzeresi kutapurirwa kweutachiona munzvimbo dzinogara vanhu vedu, kungava mumadhorobha, kungava kumaruzevha. Isu ndo donzo redu, ndo zvatinoita. Tinoramba tichingokurudzira, tinoramba tichingodzidzisa kuti kuraswa kwemarara kuite nani, kuwanikwa kwezvikwanisiro muzvipatara kuite nani.